dinaro buru reva profit. Muimbi mkuru anemba zvino dakadza. Headmaster. Baba of prophets. Magadi gogo. Magadi mtungamiri wangu. Takutsika munyika yenyu Botswana. Ah, tinotenda izvozvi mvura yakunaya muchirimo muno nokuti tatsikwa nemhondo. Ndawana pa Crestar Lodge fenda vengerwa. Ah, tikatadza kutera vatungamiri. Hatingamugare kamunyika naredu wedu. Aiwa ndafara man. Aiwa rudo ndochinhu chekutanga. Murumano rudo wako mano. Rudo. And munhu ane discipline ano unhu. Like music yake anoimba. Hauna music yake aingoimba jakara kujakara. Imusic inoterwa nemadhara nevanhu vakanzwa munyakare. Murikuzvinzwa? Inoterwa nemadhara. Ndichiudzwa nevakuru. Nevanhu vakanzwa munyakare. Mutungamiri wekunamata kwenguo chena. Utungamiri. The music, man on the master, I tell you, never know, and put a dumb book up. When I'm told you, the grango, I pinned it. Where are you going to battle?